make you maintain. Vamwe venyu mamchi good kuchengeta vabereki venyu muchigona kuchengeta vabereki kusvika muso makarogwa kana kuroora. Mari yako shota. And now you'll say, satamisa mari. Unopa baba 300 tine vana. Umwe munhu anoyasina vana agosvara 3. Kuza shamari, let's concentrate pavana vedu ka ungachengeta vabereki vako. Iwe uchiri single waigona kuzvichengetera baba namai vako vari happy. Uzona baba namai vako vademurora kana vasi kumuda. You didn't look both sides. Iwe uri kutambira mari yakawanda uri mukadzi. Look both sides. Cheka kuti ku right side kwandiri kuenda kane vabereki. Yes, vabereki vako vapenyu. Ari ku affordera vabereki vacho. Because vamwana vari kukuroorai vari kukuroorai because of your pockets. Ndakupedza izvi zvakupisa manje zvandakutaura zvinopisa. Vamwe vanhu vari kukuroora because of your pocket. Ari akustruggle kuchengeta mai vake nababa vake. Saka ari kuona pay yako iwe inosvika ma4000. Hauzati kana akuroora akuwana ma1000 anenge achitumira mumba. Iwe hausi kuzviziva kuti love. First pay uri kuona munhu achiti ndipo 50 titumira na mama. Vati varuda 30 kutumira na mama. Vana mama nowadays vana mai ukadvaudza vamwe vanhu vekumusha kukaudza chine mari here. Ndafunga kuroora. Unonzwa achibvunza kuti ane mari here. Both sides. Vakadzi vanobvunza vana baba vanobvunza mukadzi wako anenge achibvunza kuti murume wako ane mari here. Uko murume wako vanenge achibvunza vane mari here maiguru. Uri kuona? Vamwe vekumba kwenyu vanogona kutongodzi ane mota here. Ane mota. Usarugona munhu asina mota. Iwe shamari wafungei. Uri kuona munhu asina mota. Uri kuona? Saka iwo choice yako ndio unozoziya kuti do you need munhu ane mota kana kuti you need vision kana kuti you need it's your choice. It's very very okay kuramba munhu kuti ana mota. If that's your criteria, use that. Kana munhu achivata pasi usingadozovata pasi, it's very very okay kumurambira izvozvo. Chatisingazivi ndechekuti dzimwe nguva unoramba munhu asina TV asi achazopedzisira akubuda muTV. Vanhu vachatadza zvinzvisa. Kune munhu unoramba nokuti hana TV. Usingazivi 10 years later ndiye anenge ava muTV. Uri kunzwa? Waramba munhu yochiti hana TV. Kune vachazona live later muzvinzise. Unogona kuramba munhu uchiti hana TV. One day wakagara musitting room nemunhu awada ane TV, makagara so uona munhu wakaramba ava muTV. This is too smart and this is muchazvinzise. Zvoda vanhu vakaenda kuchikoro zvandiri kutaura. Criteria yauri kushandisa kutsvaka partner ingwarire uzive kuti watarisa both sides. Senge munhu ari kudrive ari kufamba one way, it's always wise kungotarisa both sides. Yes, tozviziva kuti mota dzinobva nekukuku uko hadzisi kuya, but tarisa both sides. Dzimwe nguva unokutwa nemota dziri kubva ukasorohwa nebhasikoro because kune idiot riri kuchovha bhasikoro riri mu-wrong lane, riri kufamba riri kuleft ruve riri kurova mu-one way. Bhasikoro rinouraya, yes. So it's always wise to look both ends. But it's clever and intelligent to look only one side. No, but a wise person. So be very very careful. Unogona kuramba munhu nokuti hana pay iri pamusoro. Usingaziti munhu ane chipo chebusiness. Achatozo employer iye ane pay neunenge wakumushandira. Unogona kuramba munhu. Zvandakaita ndakuudza example yezvakaitika muupenyu hwangu. Ndakarangwa navasikana 3. Wokutanga akandirambira bomber jacket. Kurambirwa bomber jacket chakuti ndandisina bomber jacket zvichiona ndandisina bomber jacket, but we didn't need bomber jacket kuZimbabwe, but anga ari mufashion. Mabomber jacket pakabuda nemamwe jackets kuSouth Africa aipfekwa both sides aidhura. Basa randaishandira zingaiti. Saka akasekwa nevamwe vasikana kuti kuburuka hana bomber jacket because at that time munhu wese aitofanira kuita Rockstone ne Wayne Brenner kana achinza nemari. Indandine Wayne Brenner but ndasina jacket. Viscose ndaive nayo. Saka zvinhu zvakaita sana viscose zvaidiwa, but ipapo ndandisina bomber jacket. And akatondiudza kuti nasha ini zvoda nemurume asina bomber jacket no bandiramba. Munhu aitoriwo kumusha kwedu ndakamuedha paFacebook ruse ndakandiblocka.
akazondibloka because ndakatarisa iyo zvino mabomba jacket mangani handina zvamwe mabomba jacket akawanda because handichade, but kana ndichada ndogona kutenga mabomba jacket 500 ndogona mumba muno ndonga anga arimo ndakanosiyira mudhara mabomba jacket ameno mangani pandakaenda kuZimbabwe ndakatosiya mamwe ndikatsvaka ndogona muona mudrowa samwe but bomba jacket akawandisa bomba jacket ipapo zvisho anga nereason yekundirambira bomba jacket, but kwatava iko zvino 30 years later akandiona so kungonditarisa even kuenda paprofile pangu akabva ndibloka wechiti wakandirambira ndiro dzeplastic zvisho ndandisina ndiro dzesimbi dzaidhura a little bit, but that was not the reason. Basa randashanda raimuvha sandaida plastic because plastic wangoipinza mbegi zvatopera andona sanda ndiri ndiro dzangu dzoti kana ndakutama ndangoisa mupaper bag mazibhotswana bag andotora ndiro dzangu dzeplastic poto yaive yesimbi, of course wangaiti poto yeplastic ededza ito ndaita poto ndotesa poto yeusavi yaingori poto 1 yeusavi poto 1 yesadza nemaplastic angu ene maplastic acho anga ari very nice. Pandakarangwa musikana yakandirambira poto ndiro dzeplastic akatondudza akati handida nezvirume zvine ndiro dzeplastic ezveshodza dzeplastic ndikarambwa. It was well within her right, but iko zvino kana dziri kapu takune dzimwe kapu dzine mahati, kapu dzekuti unoisa mabiscuits umo, unoisa mabiscuits uchimwa ukaisa mabiscuits umo, matea biscuits uchimwa. Ndiro dzandanadzo dzimwe dzacho dzesimbi dzaido ndiseka kuti handina dzesimbi takuita ndiro dzemapfupa dzandotowana kana kucharity shop chako dzokuti zvichembere zviri kufanira covid izvozvi macharity shop anovhura anogona kuona dzakazara mabone china ndiro dzebone china zvokuti ndiro hadzichazi level taivho we don't judge mapartners nendiro. At that time ndakajajwa nendiro. Right now unogona kujaja munhu kuti hauna label, hauna Versace, panongo usingazika kuti akaka label because kana wakuita uchikura malabel anoita madiki. Takadzidza zvinhu kana wakuita uchimachua ukaenda uchikura uchiita more money malabel anoita madiki. Usina mari unoita Nike rakanyorwa Nike rinonde rakanyora mudumbu renzi rikanzi Nike, Adidas rikanzi Adidas rinobuda rakadai Adidas kuti dumbu rako rakadai rinodzima mamwe Adidas. As you grow richer, even the bora rinoita small. Unongochitamba bora